nomusha waakakurira. Anosvika ipapo pamberi pasi nokuti Nehemaya anga achipfurira kumeso, arwadziwa nezvaanzwa zvaitika kumusha. Anosvika pamberi pashe, Ishe anomubvunza, hanzi, "Nehemaya, unopunyairaiko?" Nehemaya anoti, "Ishe wangu, ndingafara seiko kana muguta randakakurira mari nemadzitateguru angu ari mumota aparara, nzvimbo yandakakurira ndoyawira pasi?" Anobvunzwa naye, "Nehemaya, unoda kuti ndikuitirei?" Nehemaya hanzi haana kukumbira kana motokari yekufambisa kana transfer zvayo, asi Nehemaya akakumbira the wisdom of the Lord, akakumbira uvepo hwaMwari. Hanzi akakumbira gwaro kuti kana ndoenda Jerusarema, vana Tobhaya nana Sanibharati vasandidzivise. Hallelujah. In other words, aikumbira passport. Vamwe vanotaura kana vari pabhodha paMexico, South Africa, vanopuwa magate pass. Haudariki usina gate pass, nokuti uchabvunzwa kuti uri kuenda kupi. Nehemaya akaona that wisdom, haana kubvunzwa, akadarika, akadarika, akaenda. Nehemaya akaita basa raakafambira kwanga aenda. So nyaya iripo, hama dzangu, ndeyekuti satsvake mamaterial things, asi hanzi tsvaka uvepo hwaMwari. Vanhu vari kunyengedzwa neanointing water, nokuti Mwari panguva yake haana chaakatengesa, nokuti Jehovha panguva iyoyo hakuna zvaibhadharwa, zvaingoitika pachena. Amen. Taakutengeserwa dhora anointing water. Hallelujah. Uya man. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.